Hatutima zvichoka baba vakashinga. Evangeli ya Paulo. Vavangeli baba vakashinga. Evangeli ya Paulo. Evangeli ya Paulo. Kuti zviite nini echipino chatiri mazuva ano. Afrika yedu. Ina hangu ina zvomo wangu kuyevenuka. Nekuti tina vanhu vakafamba naboro mwazvo Afrika pakati pedu. Kubva basa iri richitanga. Saka hatityi. Nekuti zvapupu zvaJehovha zviri pano. Nokuti murayiro uchabva paSioni. Amen. Shoko raJehovha richabva Jerusarema. Yes. Iye uchatonga pakati pamarudzi. Amen. Nokururamisira vanhu vazhinji. Yes. Vachapfura minondo yavo. Yes. Vachiita mapadza. Namapfumo avo vachaita mapanga okuchekeresa miti. Amen. Afrika yedu. Basa riri pakati pedu. Kuti varume veAfrica batai matemo, batai mapadza musakure munda uyu. Nekuti munda wazara nesora. Munda wazara nezvipfukuto. Amen. Zviri kupedza mbeu yakapuwa poro mazvo Afrika. Afrika yedu. Noda kushinga. Africa forward. Backward never. Hatidzokeri kwatakabva. Nekuti tiri munguva yehondo. Kana uri musoja bata gini. Kwete kuita neshamu. Haungakuriri Satani wacho Afrika yedu. Batai matanda. Uyai nepfuti kubasa raJehovha. Afrika yedu. Mwari ari kubva kuiswa namaranga.